kuregerera in advance. Hanzi kuregerera in advance. Ndo zvekutaurwa panapa. Kuregerera in advance. Let's hope kuti mwana wanezuro uchagona kuregerera. Handizivi. Regai tinzwe. It's not for me to say asi mwana wanezuro makamunzwa kuti ane bitterness, ane anger mukati make, and tinotodawo kuti mwana uya awanikwe achiregerera in advance baba vake, asi baba vachonawo vowanikwawo zvakare vachigadzirisa hunhu hwavo. Saka regai tibate update yenyaya yanezuro. Baba vanezo Dhagi tamuwana Dhagi, ndatotumirwa mapictures ake nandingirikiri neumwe hama yake yanitumirawo mapicture aDhagi. Saka anyway, regai timboita zvenyaya yanezuro tipedzise tisasanganisa nyaya idzi. Regai timbodana tiwe kuti nhasi amai vaswera sei, vawanikwa here vekutemwa nedemo nababa. Tudhara tiri kudarumanisa. Hello kani Rumbi, waswera sei? Taswera masarao. Taswera uri sei zvako nhasi munin'ina? Nhasi ndiri nane musoro ndouri kutema. Ko chii zvakare? Kutorwadziwa nemusoro, handina kana kutomborara nezuro. Hakusi kuchema kwawaita here pamwe kuchema kwawakaita nezuro? Kuda ndizvo. Ko wambonzwa here kuti nhasi mai vazovabata here? Mai handinokwanisa kuvabata, vakafonirwa nehanzvadzi yavo. Ndine maaudio acho panapa ndinawo andokwanisa kusendera. Ifoni yangu yakadzima. Vakatongoilaita nguva diki vakaitoidzima. Dei wakagara watosenda zvemaaudio nguva iripo ndakudotaplayera vanhu maaudio. Saka pane zvaitika here kubva kusaidi kwababa munini kumusha uko? Nhasi handina, ndosaka ndandichitokufonerai paya, handina kana chandanzwa, ndoziva kuti zvazofamba sei. Asi mai vainzi vakadii? Tiplaya kwamaaudio ipapo tinzwe. Alright. Problem phone yacho ndo yandiri kushandisa futi iyoyi. Inoplaya. Alright. Brian, tiri kutsvagawo zvetapiwa. Brian, tiri kuda tapiwa. Tapiwa tavawana baba ava, tapiwa Douglas Denu. Asi tiri kuda kuti tichite kuvabata, kuvasunga chakwenengetani kuti vauye pano. Wagona? Ari kutoplaya. Tinoita tiri kuwaisu. Hapana chamurikuzo. Kana. Zvowaita iwewe ka, senda ma-audios. Nditange ndamaplaya pano, wodona iwewe. Then ndokufonera back takuzotobva tazofonera bamnini tese. Let's hope kuti vane data bamnini avo. Alright. Chido chisenda ma-audios dona, iwe usende ma-audios. Then ndoplaya ma-audios ndokufonera back. Regai tinzwe ma-audios acho amai kuti zviri kufamba sei. Pamwe kuda vanenge vazobvuma kuenda kunotaura kumapurisa handisivi. Regai tinzwe. Pane audio wani yauya. Alright, regai tidownload ma-audio sacho tinzwe kuti zviri kufamba sei. Padiaries it's not easy guys. Unogokwa Facebook inokupa notice mail. Alright, ndizvo zvochirantu. Unoda ungokwamatata pano, kukwamatata ndoka calling kachi kakaka. Zvototi kani ngachitoda uchitomwira mvura because chiuro chinotombooma ichi. Kana kumwira mvura kana kutomwira kari ka Powerade kana ka juice kana ka Amarula ka grass, so kuti pahuro payanso kunyunguduka uchinyatsotaura zvine power. Right. Sanzi pane ma-audio maviri. Pane yababa vari kuramba. Pane namba yangu iri yasenda message +4 dzekwana Brian's. Regai tigosonata vasi baba vaera. Pane namba dzasenda message dzekwana Bhuizo dzidzi. Kuti vasi baba vaera, man, regai tigosonzwa. Right, regai tinzwe.
Tete makadini. Ndiri kumana ndiyo. Ndinotamba ndi mkoma member. Ndazwa voice. What is it about Chatsworth? Aiwa kuchatsworth kuri hai ndina marova. Taruva kata kutofona tanzwa kuti muri kurwasa kati ndokana norwa zvadizvi. Vayo ndinagarira zvadini munozviziva henye here imakawanani. Ikafoi vanarume vachichema kuti ndosenza sei musango kana mai vachigara vachishungudzwa kumba sekuru madingi ndibatsirawo kumba mukadzi sezvinonetsa. Ndozvinotori kuno sekuru iye akadzokera nezuro mukwacho. Ndatobva kutaura navo izvezvi zvikati baba hapana kana dambudziko nandichitaura namai rumbiri zvizvizvi ndichitoda kutenga mombe yamai hapana dambudziko mai rangatwa nokutaura zvisizvo. Ini ndataura navo pamusangataura navo here. Ndataura navo. Pandataura navo pamusangana ndatovati vambomira kuvafonera kuitira kuti nyaya iri kuvanin'ina vavo nekuti vachitopona kuti tiri mubhedhi yakamhangara nyaya yacho kumapurisa vachimbomira vabamusa vakati ndiri kana vapedza zveikoko tauya weko kuti tatoona kuti nyaya titouya ikoko toona kuti zvii zvinenge zvichiita kunge vachimbomira. Think of everybody else. All right. Ya, ndikupanzwa. Ndikukunzwa. Saka ndozomana ndataurira baba vangu saizvo zvokuti inini nyaya idzi makamhangana mwana kuti imi tatati tiri kutanga nagozvana kuti nekuti ndirangotozongoona chikotai kubasa ndiri kufonerwa namapurisa here vakati kwaiko nhamba dzefona ndedzakamuramba dai waregerai kumbotanga nabatebata vakwake vokwatengisa mwana ngoiti zvokuti ringwakadatakambozitaura ivarikutotaka kuti ndiana vasati vatotorwa baba kwati kwavari. Ndozvandautaura navo vangoti ndeta kwakanaka zviri atichiganidzwe mairi vacho kwakanaka zveshuwa here vanza havanzwei hapana dambudziko kuti ndizvo zvatopurana vavo. Ndataura nababa musava toti ndiri kutoona meseji kutobva kuna baba acha here vayaranzi dzavo vanongodzita vakadzita ini kutokuvara hazvina ndirimupei asi kutoti nyaya hazvisi kutongozorora kubva paya mbudzi. Ya ngozi kana tichita kuti imiwo muone kuti aiwa tiripo ngozi kana mongosvigudzwa tiripo zvoita kunge tisingakufungire zvinyu handinoona saka ndozvatengesa kuti gadzirise izvo zvenyu. Izvozvi zvataita nyaya dzacho idzodzi munavo vakatofona kunoku saka iwo kwakanaka vachiti kwamaiguru vati vakazondivona ndandiri mumba muna ndakavata nevana ndikati iye mukoma wani pamafona. Chance to win your share of 50,000 Rand in data prize. Yakapera mari ndo mamirira zvakaita. Ndokamira zvakaita saka uko ini ndakamira kutofonerwa nayo kuti kubasa kwake vazotorwa here tasani kuno vachandifonera kuti zvamira kureto. Alright, ine vangoti kana kutaura zvakuti pane zvavoitika vangotanza hana choita namai rumbiri zvizvi hapana problem chichi ngati alright pari right. Havataura zviti maona chokwadichaita havatauri vakaita pamusanda havatini ivichimira itakufonera ikandazofoni kubato kwake vaya vakatorwa vakane kunawana waishondiudza zvete pamapurisa achati andifonera akati nikana zvapera zveikoko tine tichotaura nemuchingozouya kuno kuti ndozvinokuita chii. Saka pakanaka kana pakadari kana pane zviri kuitika pari raitiwo zvinoita kuti imowo musungunuke kana pane matanho anenge achitorwa saka tombomirira tione kuti munozvidii uye kana rumita muudza kuti no tinogona kunzwa apa nepapo but pangwa chine chiti ndezvekumusha kwenyu hatigoni kuti tingoti totangana kuzvipindira zvinofanira kuchigadzisana napapamunini zveshuwa napapamunini napamukuru vaanombozama vasanondezvozati aiwa baba vanonetsa baba havasi kuzwisisa. Nokuti nyaya inotoripo iye mukonetedza kubasa kwaari kana asi kutobva kutoti wakamhangara nyaya ndiyani saka matengo ndakufonerwa naiye ndakatoti kumunun'una wacho ndikati kwatombotaura nokuti vaitibai makuru vakumansiko vakati auchiregerai munhu wacho ari kuuya ikoko kwazaimanazosvika mazuti saka vakasvika nezuro kauti munhu watosvika. Pari right ini. Dia pamudini vanozvachiregai ndigotaura navo naizvirikukwaidzonyaya ndikati musatotaura nokuti vanotobvukira paraundi tokuya matiranga vanobvuka zvakabvuka zvekuno ukati vatotichazvairozvi yavo nekuti ndakutongokei ndakataura zvikazvachiregaitaura nemupurisa wacho ndobva vataura naye zvauzara achirega izvozvodii zvakambozokopora kuti mukoma ndinenyaya ine vanozvikonai kubasa kureva zvakubasa kwavo.
Alright, pari right tinozonzwa zvakamira sei because kana wozina kana wozina ndamudza nyaya choni ndaona mubvenezuro hangu handina kuti ndazvizisa ndakatoudza babagiresi saka ndakakuudza woziva kataiwa ndizvo zvavari kumba konga vanhu kuti zvakamira sei anofanira kuti avimbe ikoko tiudza kuti nyaya yake ipapi nekuti munhu haarohwi kana munhu kana pane kutadza kushungurudzwa zve hapana kana yatongori women abuse yakuda kutorwa zvine zvipo pakuti zvichatogadzirisika indatomudza kuti rumbi andifonera achichema achiti ndozvikiitika mai enda kushungurudzwa kuba kanzi vanhu vari kukanganisira zvinhu hapana kana problem hapana chii maona saka pakanaka zvapo mwana mai ega itozonzwa kuti zve zvafamba sei Yeah, all right. Munhu unofanira kuti ataure zvinezvi anenge achifunga iyi kana uchiitiwa uchadi munhu utadza uchadi munhu pane kutaura ngano dzakawanda hazvidiwi owana manje munhu unokutaura zvinezvi saka ora titete izozonzwa kuti zve zvakamira sei ndati ndinzuri zvakamira sei alright maita basa tete yarisiko malaika zvakugadzirisika zvazvo ringaitiona kuti tingaita sei alright ringaitikonzwa kuti mapurisa anenge ati kudii kotika zvamawake mapurisa anogopuwa mukana wavo zvina problem iye chingodiwa kuti kana vadatsanangure mapurisa dambudziko rake oudzwa kunzi obva angoudzwa kunzi hazvidiwe izvi pana zvezvitandozvazvitana kuzita kuti zvezvitani kwari koko kumushango wongomanya unosvika ipapo pamba pachoni zvatopera ndokuzvipedza ndizvozvo kurasi baba vatata konyarira vachai chitongo tichaorganiza kuti tiuye timbovhunza jeredzwa yedu because kuona munhu uchinetsa ukaona kubhadhara una kuroora unonetsa hazvidiwi using government structures. And that's why I think the reliance on... Right. Guys, ndo first audio yedu yekutanga iyo. Amai mavanzwa vachitaura kuti but parikon muri kuona zviro zvandikuonawo amene kuti mapikere zvandapikawo kuti mama vanenge vatojaira kurowa zvatove normal kwavari kurowa and from that audio anditika vari kuti vanenge vari kutaura nyaya yekuti izvo musatombotaura kuti nyaya yakabuda nani because mukataura nyaya yakabuda nani kuna baba handika tinouya tikarohwa tinokakana tangosvika tikarohwa anomaona saka mai chero vakanzi nemapurisa anzi datonzwa kuti vazozofamba sei kwarire ava vakanzi ndikuona soti mai vakanzi uyai mutestifyika handizivi kuda angukona zviri wrong havaendi kunotestify ava kutestify kuti kune murume ndakarohwa nekutonzwa kuti nyaya zvedza kuti handina nhangu ndiri raiti murume apa havana kuroora
sekuru vatoda mari yedu yejemedzwa kwaichi yekuroora munhu ari kuijeredzwa handimaona munhu haana kuroora asi munhu kutokindisa munhu handimazviona saka sekuru vanofanira kutodhimana jeredzwa ravo papanguva yakadai so handimaona because waungongorova munhu hauna kana kubvisa mari yejeredzwa yacho handimaona saka it's not making sense anyway handizivi kuti ndiri raumwe here regai tinzwe audio yechi2 yababa satadzosa musikana tinzwe ndekunoka ndikurisei vakomana zvakaoma kani ndachitaura rumbi apa ari kuchema hanzi kumba bana mai vari kuita zvavari kuita ndikati ndizoti chiko kochii manje chinombeke naimi vavarumbi ndimi vakuru kamungarepitotika neso munotidzora kuti itai so no kana zvimwe munongokwengana tichaziva kuti zvofamba sima nokuti hangu ina ndangu ndataura nawo tatotega ndari kunzwa nemi nokuti rumbi wacho nga kuchema natika nditange ndataura nani na baba wako ndinzoti chii aiwa kana pasada muzidokwana yakashata ndati ndinzwe zvavamira sei ngozi uyo undizorega rumbi achikochema-chemawo anoona kuti tiri kuva musango iye ari musango anenge akutoshande masenzeri ako kuti ndimanje ndinosenza sei kupa baba namai vasukira hanzi vamene vanekidova miponera akati hazvina kumira mushe vanhu vari kurwa zvazodini saka kana kwakanaka vagona kushata regai ndichavafonerawo ndodzouta kuti mai rudu vacho Alright. Kana pakadaro pakanaka regai ndizvimasenzi zvacho zvisati zvapera ndigo ndivabatewo ndizvo zvakamira sei zvakadiko basa zviri nani kana mukutobata hazvizoinza ndokugara regai ndizwe vanoti chii alright regai ndivabate maita basa manzwawo baba rumbi vari kuramba tikadza kuona kana chakatomboitika kumusha nemukadzi wangu tori bho takatotaita tachitotaura tose manje apa izvozvi manje apa zuro taive tiri pano madhairisi chitiraya kunzi tifoni yamai rumbi haisi kupinda nguri foni yatazama kuifonera naye rumbi wacho isingapindi kwai madeko chaicheye ndakataura ende baba vanonyatsinzwa kuti vanovhundisira mukadzi wavo ende mukadzi wavo hatauri muri kunzwa kuti vari kudza hanzvadzi yemukadzi kuti kudii kwai tofona izvozvi mabvunza hakuna kana chakamboitika chakaipa hakuna munhu akamborohwa ndiani kwari kufambisa makuhwaiwai hakuna zvinhu zvakambodaro rumbi unotopenga chete rumbi unopenga kupi kwatakambova ini tikutowirirana isu tatofonera ndikataura imi mazvionawo naimi ende kadharaka inga zvakaoma regai tiunze rumbi wacho imi ndaperegwa munoziva ende ndaperegwa ende babava zvanosiya munhu mujeri babava inga zvakaoma naimi kutoti kwaifonerai mwe dzadzi yenyu fonerai muibvunze kutori raiti hatina kana mbokanganisa naisu titori bho pakaipa yelo rumbi tamanzwa maaudio ende mudhara wako ndamushairira mupanda
vakavachiramba kutsika kwairumbi anotopenga tobva kutaudza raizvo zvina medhemu angu tichoribhona mairumbi madeko taizama foni ini newe paya ichiramba kupinda yamai vako chiti mai havasi kubata foni yavo yakadzimwa kwai madeko chaichaitoti takatoitana good night takatotaura zvakanaka tikati izvozvi foni yai baba fonirai mairumbi munzwe titori bho titori raiti tabva kutaura manje apo ozandaperegwa ndozvavanoita makore nemakore kana nyaya dzapindirwa nana sekuru zvadzamai vanotanga kuramba zvese mai semunhu anotya ndokunga mavanzwa vanototya vakanzwa nyekuti vamhangarwa kumapurisa vanogona kutorara panzwa chiti vanogona kudzoka usiku vakavaponda vakavauraya saka ichiripo muri kuona at least ka Lloyd angamira Lloyd akafonera baba vako iwe akavastretena Lloyd akafonera mudhara wako iwe saka zvose vakasvika ndafanirwa nemapurisa mai vako kutovhunda kwanzi mire ndikunzwa kuti vatogwa nemapurisa here kwanzi kudini mapurisa miraiti vari kutotya mai vako kutotya chekuchaiko kutovhunduka vakangonzwa nyaya yekuti polisi chete vanenge vachitovhunduka ndozvavanoita zvandaikuudzai kuti pa26 years dzese hatina kana musi 1 watakambonoripota nyaya iyi kupolisi nekuti mai vanenge vachitya handizvi kuti vanotyei kuti baba tivaripote kumapurisa kana kuti vaendeswe kujeri handapera strong yose right ramba wakadaro timbofona gatifonere mupurisa timuedhe pauri papapa tinzwa kuti mupurisa tingatangira papi panyaya iyi sezvo mai vatotadza kuti ka kuda kana akavadedza kuharare rikatione rikatimufonere tione tinzoti how best can you do it because ndiye ataura navo handiti ende ndaperegwa muza ndapera strong yose ndozvavanoita vanoramba vabvumi handatya because munhu akadai souyu anotouraya munhu zvavanoita makore nemakore asina odye munin'ina wangu makavanzwa kuti vairwa vakarwiwa zvisingaiti vanhu vemuraini vakazara pamba asi vari kuzviramba zvise kuti hapana chakatomboitika ivo vari kuwirirana zviri zvekunyepa nekuti vanzwa kuti nyaya yakunana sekuru yamapurisa ya zvakaoma hai zvino kana achiprotecta munhu tovabatsira sei nhai amai kana achiprotecta munhu vasingadi kana kunzwa nyaya iyi tovabatsira sei nekuti vanototya havasati vamboenda kupolisi since pa26 years dzese idzodzidzi havasati vamboenda kumapurisa vanenge vachitotya even padays handandichiri kweni ndichiri mudiki tichirara musango imotoodza kuti mama handei kupolisi saka todi tofanira nasekuru here kuti tisimbise kuti vatoita zvokutora action katodi vana sekuru vakazama vedu asi ava vanga vachitaura ava vanenge vane power varimo mumudhobheki ikoko vari kuno uku manje kuti whatsapp yavo manje inonetsa kana uchifonera vanenge vachiita zvemaaudio inonetsa right mina uyu Lloyd asi kubata phone pamasi offline ndikudrope ndimufonere direct kuti uya kuwhatsapp kana tofonera baba munini vacho topinza baba munini but tachida kutakatanza kuna Lloyd kuti zvafamba sei kuti zvafamba sei alright ndikanditaenda fonera kuZimbabwe Lloyd wacho akaipa musoro zvaundotema naye asikana muzati ndambonwa grandpa paya ndatombonwa grandpa musoro wangu uchitema zvisingaiti patapedza nyaya yekutanga iya musoro wangu wangu wototema nyaya yanhikikiri uyu yabonyi ndinge ndatove disturbed mbijana idzi network dzekuZimbabwe idzi inetwork yekuZimbabwe kunetsa inetwork yekuZimbabwe kunetsa
vanetawo nazvo torega munhu achipondwa here guys. Surely there's something that can be done. Lloyd iri kuti ifu line busy. Hapana line busy apa. Inetwork yekuZimbabwe. Inetwork yekuZimbabwe. Ha, todi inetwork yekuZimbabwe iri kunetsa. Iri kuti line busy but haisi network here. Haisi network here. Ugona angazama zvake Lloyd, angazama fani Lloyd kuendawo kunoningirira kutonova conductor kudi angazama Lloyd. Anyway, angazama. Joyce ndaisa linki kudhara, linki yenyaya yabongi ndaisa kudhara, endai kupage komuneiwana muteedziri zvinonyorwa kupage. Ndaisa linki kudhara yenyaya yabongi. Ndikati varikuda linki yenyaya yabongi iyi endai munosubscribe muteerere nyaya yeku-YouTube. Inetwork hanzi hakuna magetsi kuningiri. Hanzi hakuna magetsi kuZimbabwe. Andifungi kuti ari pane imwe coin. No, I don't think so. I think in network. Hai network. Manje toita sei? Because takatanzwa kuti iye afamba sei tsatafanira bamnini vaya. Haisi andifungi kuti ari pane imwe network, ari pane imwe coin. Inenge network. Inenge network. Nguva yakareba kudai so guys kuZimbabwe uri pafoni. Andifungi. Guys, ini chandakutofunga tikatisa kubata Lloyd ka tave ne-evidence isusu yemavoice notes aya. Toita zvemusasa project. Mangwana chai toto pamwe munenge muri kunzvimbo dzakasiyana kaJoyous. Kana muri kuZimbabwe ka pamwe iwo uri kune network, iye ari kusina network. Muri kuZimbabwe mesasika izvozvi right now tuni South Africa tese but kuna umwe ari kutotaura kuti network iri kunetsa. Andoona asi inini kwandiri network yakabata. So guys, kana zvarinetsaka totobata inonzi chi musasa project evidence tinayo. Evidence taanayo tobata musasa project mangwana kuseni totoripota. Mangwana makuseni tinotoripota. Hai network iringoti dialing. Network iringoti dialing. Hanzi narara hakuna magetsi. Iyo. Hakuna munhu akagara kufoni paZimbabwe network nguva yakareba kudai so iyi network. Ende iniso Lloyd haabvi paWhatsApp. Lloyd haadzimi foni yake data. Animona. Saka tingeta kuita zvokumusasa. Animona. Tita zvokumusasa project right. Wanzi musasa is a 24 hotline right. Ndipewo namba dzacho tuone. Ndipewo namba dzacho. But Lloyd ka guys ndiyakafanira kutanga tudzoti vataura kuti kudina baba ava first. Animona. Satabata namusasa Lloyd ndiyakafanira kutanga tipa feedback first kuti kuri kunzi kudii vataura na baba ava vati kudii chichaitika because right now atina feedback. Baba varumbi mavaunzwa vanhu vachitaura. Mai varumbi mavanzwa vachitaura nyaya yevana. Handitika nyaya yevana iyi hatida mutantanzwa kuti right. Mune namba dzemusasa here tifona ndikwanzi vakavhura like izvozvi. Because tachizogona kumhanya kunodi kumhanya kufonera musasa ka. Pamwe Lloyd baba ataura navo kana kuti
vavabata kana kuti vadini noti mamunza kuti polisi yavafonera kuri kunzi polisi yavafonera saka iwe zvairi direct number iwe amanje mari yangu inopera zvemufoni 263 chi 263 77 544 23 andisandapedza handina airtime manje zva idirect number kai idirect number igaisa handina airtime ndikurambawo. You have reached the mailbox of 775442330. iri kurambawo yekumusasa yacho iri kurambawo yekumusasa idirect call tablet yana ndichitofona kuna Lloyd idirect call madirect calls ese andiri kufona isa memory memo isa madirect calls ese andiri kufona haisi kuita ani muri kunzwa haisi kuita ishi yemusasa yacho Subscriber you have dialed is not available at present. Ndoye musasa haisi kuita ngeti mbotra ya Lloyd futi tione haisi kuita na toll free number ipi ngaitione toll free number ichi kutaurwa iyo tone iripi ngaitione toll free number ichi tone 263 80 800 74 ngaitifonere toll free number ichi tinza You dial does not exist. Please redial carefully or consult directory inquiries. haipindi zvakare ndozvinhu zvokuzimbabwe izvozvizvi haipindi zvakare muri kunzwa iri kuramba aiwa we can't call baba munini right now because baba munini obviously vakatotirambira nezuro kuti havasi kuzviziva nyaya idzi but pama-audios they are saying otherwise so we can't start by calling baba munini first ndosaka tanga tichida isusu kuti tibate Lloyd atipe feedback because Lloyd ari kunzi ataura nababa ava animaona akataura nababa ava pana baba munini right now baba munini havasi munhu ari straightforward wekuti tingatoti chakati and amen I don't know. Vanimbo titrai kufonera baba munini wacho tuone. Baba munini. That is kana very online. You what's happening? Bamnini avasi online. Bamnini is not online. Okay, so guys, this is what we are going to do. Zvacheta isisi zvokudai so ticha zvakafanana still guys, we need to hear from Lolo first anditika we need to hear from Lloyd first, then tozonzwa baba munini, then tozoita zvemusasa antimaona tanzwa kuti chichaitika. So guys, as you can see kuti netu mazima number ese kuZimbabwe hasi kupinda ari kunetsa direct calls ari kunetsa hasi kupinda. So let's wait for Lloyd andika tichamufonera mangwana ini mangwana maje Wednesday Thursday yoda nditima shows ndichengenda kumufonera makuseni ndokupai feedback makuseni kuti ati anopinda pashow ya mangwana anditika apinda akasununguka doctor vari kuya mangwana vapinde pana pachi
ndisina kuva interrupt, and that means nenda kuya makuseni anditika makuseni ndoya makuseni ndotonzwa feedback, then doctor vozopinda time neshow yavo kuma7 manheru. Saka nyaya iripo ndeyekudai. So guys, ini ndakudropa ndakuenda ndozodzoka ndabata Lloyd anditika tabata Lloyd, tabata baba vafuti direct kuti uyai kushow kufacebook, animaona kunonzwi kuwhatsapp, uyai kuwhatsapp, kana vaya kuwhatsapp tovanzwa kuti ivo vakataura kuti kudii, because iko zvine zviright now muna nenyaya yesurface hand information ndiLloyd Mpurisa ari kunzi adi afondera baba, so that tisamhanye kuenda kumberi. Anditika tinzoti pataura nababa vaLloyd, baba vapindura kuti chichaitika, animaona, then tozotangira ipapo. And so guys, thank you very much Morarabo. Anditika tosangana zvakare mangwana kana kuti ndikamubata nhasi manheru ndogona kungodzoka, because it will be only 30 minutes. Tova tadi anzi admin kamchacha hauna green button, hauna green button, hauna green button. Tatenda kana usina kuona live ya nezuro dzokera tatenda Molinox, dzokera untesa nyaya nezuro, dzokera untesa nyaya nezuro. Mwana achitoya pano aitoti musa involve mapurisa, aitoti involve mapurisa, mwana achiuya pano nezuro. Kamchacha ana green button, ana green button. Permission takatoipiwa nezuro kuti ito mapurisa ndo takatopiwa permission nezuro. Mwana wacho nezuro chaichai anga ari pano achitotaura kana makabatana live pakati dzokerai munoteerera pa live yese permission. Hauna green button Kamchacha, I can't aid you, I can't aid you. Hauna green button, hauna green button, I can't aid you. Hauna green button, I can't aid you. Hauna green button. Permission takatopiwa nezuro ndopata ndopa permission, because mwana aitotaura kuti fonderai mapurisa, torai baba. Mwana akatoudza mupurisa fair ega nemuromo wake, achiudza mupurisa kuti mbotorai baba wangu munovharira kuchikurubhi uko, vambogara kuchikurubhi. Ai mwana nezuro akatoudza baba mupurisa pano palive pashow kuti mbovatorai baba mumbonovavharira vambonogarako. Saka hatisi kuita zvinhu zvemusoro wedu. Mwana ari pano ari mucomment section, mupurisa nezuro akatokumbigwa kuti sungai munhu, batai munhu. Mupurisa ndopa akazotega ndidi guys, toita zvamangwana ndozvatovepo, toita zvamangwana, hatina choice, toita zvamangwana. Yesi Rumbi, saka wanzwa kuti vanhu vese ava mafoni namba zavasi kupinda. Saka ndatotenda kuti since nezuro wanga uri wakakumbira mupurisa waya kuti sungai munhu ende baba vako vari kunzi vafonerwa, tomirira tibate Lloyd first, because ari tonzi akafondera baba vako, tonzwa kuti vapedzerana sei nababa vako tisati taita zvokumusasa izvi. Then tazonzwa kuti baba munini naiye Lloyd vataurana nababa vako, vataurana sei vari 3. That's when you can take it from kuisa kumusasa kwacho with your consent obvious. But anyway, chero pasina consent yako atingaregimaiwa chirohwa nekuti kwanzi iwe haudi kuripota. Asi iwe wakati asi zvino takatokunzwa uchitoti ndiri kuda kusungai munhu, batai munhu, vamupurisa sungai baba vamboenda kujere vambonogarako. Ndizvoka? Ndizvozvo. Kamuchacha handisi kuziva kuti Kamuchacha handisi kukwanisa kuedha bata Lorraine mukuntu kana unozondibata after the show, bata Lorraine mukuntu kana unozondibata after the show. Handisi kukwanisa kuedha una green button. Alright muningina, saka tabatana zvakare mangwana. Alright, maitabara simi. Alright sharp. So guys, nyaya iripo totodzoka mangwana ndizvozvo. Mari yaKamuchacha ndofunga ndeye musikana wekuenda kuningi uyu ari faenda kuZimbabwe, ndofunga ndiye muridzi wemari, saka inopiwa ningirikiri, inopiwa Lorraine. Handisiri ndiri kubata mari, dziri kupiwa Lorraine. So alright, pane mudhayarizi anoshanda kumusasa panapa, easy, very easy. Pane mudhayarizi anoshanda kumusasa panapa.
right. Saka ndichabata ningikiri ndichavabata then tozokuudzai kuti zviri kufamba sei andimoona. So tozokubatai paleta andichika morarabo guys musarabo ndikadzoka muzoti ndavabata Lloyd nababa todzoka kuti ati mangwana ndisapinde ini ndatopedza pangu so tozoonekera paweekend pamuri kuda kunyengana handi Friday muda kunyengana tozoonana paFriday manheru vanhu muchinyengana inini mangwana ndimbosara ndakati zii Friday yacho tozopinda manheru muchinyengana handitika dei pasina kuti zvokunyengana kambudzi kakafaka kambudzi karipo kakafaka aka una zvakakaita kambudzi aka kambudzi kakatofaka amene zvakanongoitawo kambudzi aka saka akachina basa kanoita noise amene zvakanoita kambudzi aka. Saka tobatsana mangwana guys ne Friday muchinyengana kana tindabata baba vaya then tozotangira ipapo anditika. So hanzi kwa mapiritsi emasinus yo but ndakati muuye nezuro kuningirikiri ndakati muuye nezuro kuuyu kuinbox amuna kuuya ndikupei masita mina ndikutorere mapiritsi acho ndikutorere. Alright, mapiritsi vale mapiritsi esinus angu aya mamwe acho aya andimumona aya koita aya muclicks handiti akawanda koita aya ekuclicks futi kozoita ekupedzisira aya akanzi sign start what ameno aya akadai anzi chimira ma capsules so akanzi sign start aya so ndo mapiritsi acho aya vema sinus vaya vakundibvunza kuti ko mapiritsi ema sinus ndo ma sinus acho iwaya andika. So ari kundibatsira inini iwaya ari kundibatsirawo stere kwandiri ari kushandawo hanzi neaya akanzi zelari amene hanzi zelari anongomwiwa 1 chete right ari kundibatsirawo. So guys tobatsana paleta nditika tobatsana paleta tichita kuti tione kuti ava vainda bonga aenda kumusha and then aenda kumusha and then tikakagona tafamba ende kumusha akaenda kumushawo then ipozoita mangwana doctor vanenge varipo da kubvunza doctor mangwana vanenge varipo and then Friday tozoita zvokuti mudi monyengana nditi manu mawa anokundinetsa kuinbox kwangu WhatsApp. Saka musi Friday pamunenge muchinyengana zvino kambudzi zvakakafa kambudzi waka zvondo panoda foni mbiri zvondodiko panoda foni mbiri but tichaita plan pamunenge muchinyengana paya anditika kuti live inyatso kufaya show ini wachona ndinyatso kuningirira kunyenganisai ndichikumechanisai zvakanaka. Friday yacho manheru mokanda chibhodhoro monitumira chibhodhoro cheamarula mokanda so that imi masinguru varume nemasinguru vakadzi bhodhoro renyu reamarula so that ndinenge ndine movaya ndichinyatsa kukunyenganisai ndichiita kukuchatisai andika ndichiita kukuitai hukwapo muchinyengana imo mukati umu andimona. Saka imi varume Friday mowanikwa muri panzvimbo vari single handika musauye nemagosti hatisi kurida mouya muri panzvimbo muri imi mbune handiti varume mukundinetsa kuti show ndimuri kundinetsa varume stereki nevakadzi vacho zvese kuti ko show iyayi asisi how far ndikati Friday. Saka imi varume kundinetsa kwamuri kuita kuWhatsApp kwangu uku handika varume ndokundinetsa kwakuuya kwakwakuuya nemafesi enyu ikoko handika hagosti hatisi kuzorigamuchira uya nefesi yako tikuone ende mogadzira mafoni yenyu moita resetting mafoni yenyu because techida kuedha effort handiri kuzviwa effort mugazi effort wasekerera murume
effort uyu mukazi asekerera ndikati tipinde apa effort mukazi asekerera anenge achida kuti anyenge ipapa saka effort face yako iyo ndoyatinge tichida pano handitika tamuita kugadzira masettings efoni dzenyu kuti tichikuedha tichitaurirana tichionawo and then masingura aya handitika vana Molini ava Mufaro vanenge varipo vachitaura kuti aiwaka ini ndinoda mhasuro ane mhasuro. Aiwa handina kunyengana vanonyengana ndii vanonyengana murodhimu then angashara ndoda nemhasuro handika munhu ane ndebvu dzakagerwa so ndoda munhu mutema kana kuti mutsvuku handizivi ndoda munhu ane basa rakadai so iwe effort kana uchiqualifya munhu anenge ataugwa aiwa utobaya live batata ko edmi yautaiwa ini ndiri kufita zvataugwa nani naMolini handitika nditori nemostachiwo ndine masuro handika ndine chest ndopfeka size yangu 9 yebhutsu handitika then ende basa rangu riribo handika then matodiyo moukana handiti totsvaka mari yenyu yelanchi muinda kupi kunandres kwakachipa uko handiti kana kuKFC kwakachipa munozivana muri ikoko muchidla muri ikoko muchizivana kana munhu azowirirana chaiko kuti zvinyatsoti gedye pambrain apa wirirana aiwa mudzoka mutaura kuti sisi we are officially a couple handitika vanhu vochitoziva kuti aiwa Molini achitambiri kupi vana Shalina vachitambiri kwani kuna effort because ndikwaMolini zvinhu zvavo zvatoofficial handimaona ivi vari kudiaspora please masingu mogara matoya kana zvitoita ndibatei kuinbox kwangu izvozvi WhatsApp tigatanyora list yacho pasi varume vachapinda panapa ndigare ndaane list yangu yevarume vachapinda pano handika nezvamuri kutize kuti zvakaita sei handimona ndogara ndine profile dzenyu pano kuita kuti vakadzi pavanenge vachifona paya profile yako inenge iripo ikatokwana tik indai McDonald munozvabhega handika muchizivana ikoko kana modzoka pano kana zvaramba motaura kuti aiwa hatina kuwirirana pabrain handika kopinda next animaona kopinda next vamwe umwouya kuti gairi mbonozama inini muchingodaro kusvikira mawanana saka guys indapedza pangu varume vedu please varume vese vari kuZimbabwe vari kuSouth Africa vari kuNamibia kuBotswana vari kuUK vari kuAmerica vari kuCanada vari kupi kwese kwabushu ndibatei handitika tigata neprofile yenyu ndigare ndane master yenyu varume George Murukasi uripo here apa mugare mandibata mose handitika ndova neprofile yenyu mose muchitowana BMK family list handitika saka zvinhu zvidii zvifambe nevaya zvakarewo vanenge hakuna mwandoziva vanenge vakaroora vakadzi varungu kuna nadiaspora se asi ndeimwe kungoti mapepa but rudo chaiko chaiko hapana anenge achida kukadza kumusha handimaona anga achida kukadza kumusha chaiko chaiko handika indikuzamwa problems akawanda kusangana nevarume vakaroora vakadzi vechirungurungu kuUK iko varume havanombonifondora chitonudza kuti sisi tikasataura vandoziva zvakawanda hangu mumwe musi ndichaiunza shoyoyo pano handika ndichaiunza ngoti varume vanonyanya kunyara ndichaiunza but ndoziva zvese because vanondiudza inotara nachitondiudza anonditrasta saka ndotoziva zvese handimaona saka vanenge vachitoda munhu kuafrica muafrican zvinyatsokufaya handimaona saka ngauye mapepa ngare mapepa kunzomapepa zvepano so guys ka tobatana paleta musazonditisa handitika tobatana paleta varume please uyaitaure kuseruku mupinde pachirongwa vana mukoma Sydney samaita varipiko nambomona muningi umu Sydney samaita nambomona muningi umu saka tozodii tozozvona paleta handitika tobatana guys bless you morarabo handitika iripo